Jesus Christ, Gospel Crusade. You can do better than this. Ita mere mere kuna Jesu. Takamira kudaro ndoda kungona mata mwari vachitire zvakanaka. Madero ano ndinotora simba rechikuriri. Pamusoro peguta rino. I render powerless. I render useless. I render harmless. I render mouthless. Any territorial spirit, in the mighty name of Jesus, I put you under subjection to the obedience of Christ in the name of Jesus. Any satanic spirit, you are bound tonight. I arrest every devil. Mweyaya maramba denga. Mweyaya norwa nebu paris wakwa ifangeri. I arrest you tonight. In the mighty name of Jehovah. Ginore ketera nyashe za Jehovah. Ramangwa na rako rakabatu wanga ireketwe. Upenyu wako wakabatu wanga ureketwe. Ginorwa nemweyaya uroi. Ginorwa nemweyaya mishonga. I render powerless. I render you weak in the mighty name of Jehovah. Manerano pauka mirai pap. Ndaku tuite mere mere nodonetsa mashingo anotonga kutarino. Yesi tarecho. Yesi tarecho. Yesi tarecho. Yesi tarecho. Yesi tarecho. Tenda mwari maneru ano dinotenda kuti mwari vane chikonzero nekuda kwezuva rinonzira nhasi. Nyaya yatakaunganira pano inyaya ya Jesu. Atina mumwe watiri kuparidza kunze kwa Jesu we Nazareta. Rega nditange nekutaura kwauri ndichiti makoshero awakaita anoshamisa. Chekutanga ndechekuti chinoratidza kuti wakasiyana nevamwe vanhu ndechekuti you were created in the image of God. Ichocho ndochinokusiyanisa nezvimwe zvakasikwa. Ende zvizive kuti hakuna munhu anofanirwa kukutarisira pasi. Nema kaya kuti you carry
the image of God. Chirimwe chinokuita mukoshiwo ndechekuti Satani akatadza newe ukatadza asi Satani hana kuitirwa plan yekuti adzoke mukururama but iwewe wakaitirwa plan na Mwari yekuti ufanane zvekare naye. Ndine chechi here pazuva ranhasi? Enda ipawashi ziva pazwara nasi kuti akuna chinodarika rudo rwa Mwari muupenyu hwako. Ichocho ndo chaita kuti musasa uno udzikiswe magetsa abake kuti unzwe Jesu achiparidzwa aratidze rudo rwake pamusoro pako. Imboni itira ameni yakanaka. Musiano wa Jesu watiri kuparidza pana uri pakuti mamwe marilijenzi ese vanhu vari kuenda kuna Jesu but Christianity yakasiyana nemamwe marilijeni nekuti ndimwari ari kuuya kuvanhu. Vamwe vese vari kutsvaka Mwari but chakasiyana chikristu nemamwe marilijeni ndechekuti Mwari ndiye ari kuuya kumunhu kuti atsvake munhu aratidze munhu nzira ape munhu zvokwadi aratidze munhu ramangwana rake rakajeka. Imbomberera Jesu pauri ipa baba. Now nyaya iyi ukaiverenga zvakanaka kwainotangira uchaona kuti Adamu naEve vari mugarden raiden vakaudzwa zvakanaka naMwari zvikanzi idyai michero yese wanai zvese zvamungadya. Nhasi nezita raJesu waitadza kurara iwewe nekuda kwezvinokunetsa usiku. Manerano ndatiro case is a done deal. Jesu panzvimbo yako waifanirwa unge wakaparadzwa auya panzvimbo yako akaitwa chivi kuti iwe ugova akarurama. Paukamira ipapo there is a hand that is being stretched. Mwari ari kutambanudza ruoko rwake izvezvi ari kuti pane mwanasikana, pane mwanakomana, pana baba, pana amai vasingafanirwe kuparara, kurwadziwa, kutambudzika zvekare. Diterere nhasi. The power of God is here. And there is a hand that has been stretched. Jesu apinda panzvimbo yako. Pawaifanirwa kunge wakaparara. Pawakamira ipapo manerano. Handisi kuda kudzokera kumba. Ndisina kukunamatira. Nekuti pane rudo rwaMwari. Watambanudzwa munzvimbo yeSt Mary's. I want you to respond. Ndoda kuti udanire kuruoko rwaMwari muupenyu hwako. Nditeerere. Bhaibheri rinoti ruoko rwake haruna kupfupikiswa kuti rurege kukubatsira. Jesus is calling you mama. Jesus is calling you papa. Jesus is calling you my sister. Come to life. Come to life. Come to life. Nekuti akapinda panzvimbo yako kare akaitwa chivi kuti uve neupenyu. Paunobva pano unobva wane simba rekukunda chivi. Ndati unobva pano wane simba rekukunda chivi. Ndoda kuti ukotamise uso hwako pauri ipapo. My God. My God. Jesu panzvimbo yangu. Wakakotamisa uso wako pauri ipapo. Ndinoda kupa maminitsi mashomanana. Ekuti ufungisise nezveupenyu hwako. Kana ukafa nhasi, uri kuenda kupi? Chii chaitika mulife yako? Kana ukafa nhasi, ramangwana rako rakarongeka here? Ndauya kuzokuudza kuti aripo
akayenda panzvimbo yako kare. And he is ready to receive you. He is ready to receive you. Wakakota musauso wako pauri ipapo. Uchiremekedza Mwari panguva ino. Aripo here? Ari kuti ndinoda Jesu kuti ave mambo naishe waupenyu hwangu. Ndinoda Jesu akaenda panzvimbo yangu. Pandaifanirwa kuparara. Iye akaramba akati aparare. Nekuti akauya panzvimbo yake. Pandaifanirwa kudestroyiwa. Iye akaramba. Nekuti akaenda panzvimbo yake. Ndoda kuti pawakakota musauso wako ipapo. Kana uchiti ndinoda kugamuchira Jesu muupenyu hwangu. Kana uchiti I want to rededicate my life to Jesus. Ndanga ndiri serious asi ndakatsokera kumashure nekuda kwezvakawanda zvakaitika. Pane zvandisina kufarira asi nhasi mandiudza mufundisi kuti Jesu auya panzvimbo yangu. Aripo here pazvara nhasi? Ari kuti zvimwe ndingarambe. Zvimwe ndinopotswa nazvo. Asi manheru ano handidi kupotswa na Jesu weNazareta. Handidi kupotswa na Jesu. Iyeye ndiye wandoda kuti asimudze ruoko rwake. Ndoda kuti usimudzise mudenga. Ari kuti ndoda kumugamuchira Jesu. Ndoda kumugamuchira Jesu. My God. Ari kuti ndoda kumugamuchira Jesu. Ari kuti nditererei amai. Nditererei baba. Nditererei my brother. Nditererei my sister. Pawakamira ipapo. I want you to shoot your hand up towards heaven. Kana uchida kugamuchira Jesu. Ari kuti Jesu ndoda kumugamuchira. Handidi kudzokera ndakadaro. My God. My God. My God, Jesu panzvimbo yangu. Ndoda kuti tiite chinhu chakanaka ramba wakasimudza ruoko rwako. Handisi kuda kudzokera kumba ndisina kukunamatira inini. Zvatichaita ndeizvi. Vana vese vakasimudza maoko. Imbomadzikisai vakuru vasare vakasimudza. Vana ndichakunamatira imanje manje dhodwari. Toda kutanga nevakuru. Ari kuti ndanga ndichiita zvisirizvo. Asi ndiri kuda kuti Jesu uyu auya muupenyu hwangu. Nditeerere. Ndoda kuti umurambe Satani pachena. Handidi kuti unyare. Ndoda kuti urambe Satani uyu pachena. Ramba wakasimudza ruoko rwako. Ndoda kuti tiite chinhu chakanaka. Ndoda kukumbira varanda vaMwari kuti muuye kuno kumberi. Pano pa stage. Ndakumbira varanda vaMwari kuti muuye pano pa stage. Mwari vekudenga vatipire zvakanaka. Ndokukumbirai vanhu vaMwari kuti tingouya pano pa stage. Iwo ramba wakasimudza ruoko rwako ndoda kunamatira. Ah. My sister, thank you. Sure. Servants of God. Sure, thank you. Thank you. Kati uchirirei maoko varanda vaMwari vachiuya. Oh Jesus. Ramba wakasimudza maoko apa. Pane chinhu chandakuda kuti uite. Anzvati, you listen to me. Ndoda kuti utore ime step yekunyadzisa Satan. Ndoda kuti umunyadzise pachena. The devil is a liar. Famba netsoka dzako uye pano pamberi ndoda kunamatira. Wese aruda kugamuchira Jesu, famba netsoka dzako uye pano pamberi. Famba netsoka dzako uye pano pamberi. Vana ndichazokunamatirai. Ndiri kuda vakuru vafambe netsoka dzavo vauye pano pamberi. Famba netsoka dzako. My God. My God. My God. My God. My God. Ipa Jesu chipo chokuombera. Ipa Jesu chipo chokuombera. Famba yamai. Famba imukoma. Famba my sister. Famba my brother. Rega kudzokera kumashure. Famba pauri ipapo uye pano pamberi right now. Come my brother, come my sister. Rega kuita zvedambe. Rega kuita zvekuseka.
izi zineche kuita ne upenyu wako, izi zineche kuita ne life yako. Famba uchuya, famba uchuya, famba uchuya, famba uchuya, usatokere kumashure. Reka kunyadzisa, reka kunyadzisa ne mgorambo wakamira, pati nyadzisa satani manderuano. My God, my God. Ndakuti kana uchuya kuno uya uri serious. Ndakuti uya uri serious. Ndakuti uya uri serious. Tose ngati nyarare ipatiripa. Tose ngati nyarare ipatiripa. What a harvest. Vakomana ngati nyarare ipatiripa. This is a matter of life. This is a matter of life. This is a matter of life. Jesu panjimbo yako. Ije jiditerele mazwara nasi. Hauzira kuti wanga wasaru wane mazwa mangani. Hauzira kuti wasaru wane maminezi mangani. Arguru waracha iano saraji larama. Iwe mutano ukaenda. Chibomira kuenda kumba pauripa. Doda kuna matane manoru wara. Pano pachaitika ma signs and wonders. Mwechina irikuzoenda. Madimona irikuzoregedza vanhu. Nezita ra Jesu weNazareta. Jesu panjingo yangu. Wakamira pa wakamira. Ndoda kuti usimudze maoko ako. Kusimudza kwaita maoko ako. It is a sign of surrendering before the Lord. Urikuti ndiriku surrender upenyu wangu pamberi penyu. Handini kuramba ndakadaro. Shimudza maoko ako paurapo. Thank you Jesus. Vhara maso ako. Ndakuti ufunge nezveupenyu hwako. Zvingani Mwari zvaari kukuitira asauna kuresponda. Asi ndinofara nekuti nhasi waresponda kubasa rake. Jesu panjimbo yako. Jesu panjimbo yako. Oh God. Bena kutuite muna matoyu. Uchireresa uchitevedzera kumashure kwangu. Bena kututi baba muzita ra Jesu. Bena kuti udaidzirise urevesese muna arikurevesa. Izvazvine ine shamwari yako. Izvazvine ine kumusha kwaunobva. Hazvine ine kuti une mari here kana kuti hauna. Jesu atarisa izvozvo. Anotarisa upenyu hwako. Ndoda kuti uti baba muzita ra Jesu. Ndinokutendai manheruano. Nekuti ndiri mwana wenyu. Ndakatadza nekureva. Ndikatadza nemabasa. Ndikatadza nekufunga. Asi pazuva ranhasi. Ndinokutendai nekuti mapinda panzvimbo yangu. Pandaifanirwa kufa mandipa upenyu. Pandaifanirwa kuparara mandipa upenyu. Manherano ndinokutendai. Ishe Jesu pindai mumoyo mangu kupa nhasi. Nekushinda peri. Ipa Jesu chipo chokuombera iye zvino. My God. Now nditeresere hama dzangu. Ndinoti makorokoto kwamuri. Nekugamuchira Jesu kuti ave mambo naishe weupenyu hwenyu. Kubva nhasi zvichienda mberi. Usadzokere kuupenyu hwakaipa. Usadzokere kunokontrolwa naSatani. Itamari tungamirira upenyu hwangu. Direct my life. Direct my path. Now listen to this instruction. Handisi kuda kuti mubve pana musina kunyorwa mazita enyu. Nekuti ndinoda kunamata nemi. Ndinoda kukuzivai. Nhamo yenyu yanhamo yangu. Ndinoda kubatsirana pakunamata. Kana mapedza kunyorwa mazita. Ndoda kuti mugozodzoka. Nekuti ndinoda kunamata neni.
ajite kutinipe pano ndisina kuna matira kune vanhu vari kurwara nezvirwere zvakasiyana siyana kune vanhu vanotadza kurara nekuda kwemweya yetsvina kune vanhu vari kunetswa nemweya yetsvinza kune vanhu vari kunetswa nesatanism nhasi zvinopedzwa najesu ndati nhasi zvinopedzwa najesu zvandanga kuti muite ndeizvi ndoda kuti mufambe muuye kuleft side pane hama dziri panapa idzi dzakabata maclipboard dzichanyora mastani please ndapota usadzokere kune vamwe usina kunyoresa madetails ako I need them nekuti mwari vane chekuita neupenyu hwako mazuva ranhasi tose ndinokumbira titange kufamba in order ngatifambe ine order tinyorwe mazita edu kana paine vamwe vatouya pamuri vakaita sevari pamashura nyorwai usadzokere usina kunyorwa zita rako ngatifambei zvakanaka now iko zvinezvi listen to me ndine vanhu vandida kunamatira right now swedere munyorwe mazita hapana watisiri kuzonamatira nhasi the devil is alive in the mighty name of Jesus vaimbi swederai padhuze ndoda kuti varanda vamwari vachatibatsira kudeclare nekurayira mweya yetsvina iri pano nezita rajesu wenazareta kana uine mweya yetsvina inokunetsa kana uine mweya yetsvina inokushungurudza kana paine madhimoni anotambudza raifi yako unotadza kurara ezvowanzwa nekuenda kuchipatara hapana kana zvavari kuta